Comrades and friends, how are you? How are you? I just hope this message finds all of you well. Now, tofanira kusvika papoint yekuti tinoudzana chokwadi. Kana tichida kuti number 1 musangano uende umberi, and number 2 nyika yacho chaiyo iende umberi, tiite zvishinu zvatinobata. Ndoseka hangu ndichinzwa kuti vanhu vapo watuma 150 mabonus umwe mwedzi yoya iri 75, imwe yozoya 75 the next month. But vanhu vanenge vachidhakwisa chinhu vachipiwa mari nezvigananda kuti nyika idhakwe, they will be enjoying living large. Manchinguri izvi zvarofamba nemotaketi nemotikari 4, 2 marange rover ma 2025 nema 300 series. The only people who are benefiting vanhu vari kuita makuhwa nehuori vachidya nezvigananda nevanhu vanenge vachitweka pamarali, vanenge vachiita bootlicking, munhu oenda parali otambisa magaro otopiwa fortune nemba. Iwewe mucivil servant torwisa zvigananda wofunga kuti tiri kunakidzwa nazvo, asi tiri kuitira imimi mapurisa kuti mupuwe mari iri nani. Zvese zviri kuitwa izvi, shake up iri kuitwa, it's because of what Mdarageza is doing. Hurumende iri kutya, they are in a panic mode zvigananda. That's why they are trying to vabuditsa ka 75 imwe yonzi inoya next month. Ipressure yese iyoyo. Now, mani chinguri ngati mbovavhenekai. Tutaura nhau dzemadrugs. One of the key persons that have been moving drugs muZimbabwe ndimai muchinguri nemwana wavo anonzi Tanya. Tanya is into drugs. Everyone knows that. Munhu wese anorarama fast life nehigh life yemuHarare will tell you kuti Tanya haana chimwe chaanozikanwa nacho except for pushing madrugs. Tarisai Tanya wacho zvaakaita, munzwa achitaura, kana ngomuona chimiro chake izvi ndopa munatsaona kuti madrugs anodestroy. But you hear Ma'am Chinguru vachinyepera kupusisa vanhu, vachiadresa pamarali, addressing on national TV, vachitaura kuti madrugs akashata, madrugs adestroy Zimbabwe. Yeti mwana wavo vari kuchengeta, she knows it. She's bailed mwana wavo many times, vanhu vachibatwa vachipusha madrugs. Madrugs wawanepi? Ndiri kusupply na Tanya Muchinguri. Ma'am Chinguru wofonerwa, then she does the cover up. Mari yemadrugs Tanya paanga abroka yekutoti abooste business nemadrugs, that money she was given by kuda kwashetagwirei. Instead yoti munhu wapuwa start chivhura company, munhu otowedzera stroke yekutenga madrugs. She pushes mutoriro, she pushes cocaine, she pushes mbanje. Ma'am Chinguri knows this. Ngavapindure kana ndiri kunyepa, ndobva ndavakandira maV11. Tikaramba tichisiya tsika dzakadai so ndokuora kunoita nyika. Hatishamisiki zoti Tanya anokura aine hunhu hwakadai so. Iwo Ma'am Chinguri mbiri yavo kuhondo vaizikanwa neiko. Politics dzinoita Ma'am Chinguri itu chete, two kinds of politics dzavanoita. Dzemakuhwa, backbiting, nedzekushandisa gotsi, hapana chimwe. Vamwe vari busy kurwa hondo uku. Vana Ma'am Chinguri ndo vaitwa mametresi. Nekuda kurarama life yakachipa, vamwe vari busy kurwa hondo. Nekunzvenga hondo selling themselves. And then you expect kuti tine kwatinosvitswa navanhu vakaita seivava. Ma'am Chinguri has been causing confusion muZimbabwe izvo zvinozikanwa nemunhu wese. Ngatitarisei foundation yachona. How did Mudara Tongogara die? Ma'am Chinguri was involved. And Ma'am Chinguri, I would like to say this, I don't care. Ma'am Chinguri is responsible for the death of General Tongogara. She has to answer for that. Ma'am Chinguri is responsible for the death of Zororo. Ma'am Chinguri is responsible for the death of Duri. She needs to explain. Mhepo yambuya nehanda yakataura ikati vanhu vandaona vasina kusvika, mazita akataurwa. General Tongogara zikanzi hamusi kuzosvika, why? Muchaurayiwa nevamwe wenyu kwete vachena. Ivo vana Ma'am Chinguri vanongosiyiwa vachisekererwa. Ma'am Chinguri destroyed Ma'am Juru. She's been always fermenting factionalism. She's always been pushing factionalism. No one vari kuisa confusion mu government. No one vari kuisa confusion mu party wavo. She destroyed Ma'am Juru zvinozikana nemunhu wese. And many other people. Now, I would like to ask this question. Ma'am Chinguri makatanga rini kufarira ED? One of vanhu vakati play a role yekuti ED asasimuke during time yaMugabe ndi Ma'am Chinguri.
Evidence is there. Man Chinguru will always go criticizing. We are Haiti. Munu wesa ingo choropozo na man Chinguru na man Juru. Munu wesa ingo tengwa now. We are Haiti. Iyo cheti ndo wanoita. Nasi unowe maakuriza. General Chiwenga. Nezvese zvakaita General Chiwenga. Nyadzi chaidza hamuna munhu wemukadzi asina rudo kana nyadzi. Ndofunga hanza yatobuda zvimunhu akanzi hana nyadzi achi. Chinoita kuti munhu aroye chii? Kushaya nyadzi izvo. And then vanhu vanoramba vachisekera vanhu vachida muchivaona vachitinyepera kuita kasoft kawo aiwa mumusangano medu daita movha mati hamuchawani munhu kwaye. Hapana nezvemunhu apa. Toramba tichisekera vanhu vanenge vachidestroy future yevanhu. Izvi nyika yakadai iri kuvakwa, she's busy pushing for factionalism, fighting General Chiwenga, fighting everyone. Directors Zabanyana kuti vadzingwe basa ndivo vana mai Muchinguru vanenge vachienda vachinotaura zvinosiyana nebasa reziyo. Toramba tichipera tichinyara munhu wani kusvika rini kwauzodii? Tiri kupedzwa tese. It's time we expose such people. Vazikana nemabasa avo kuti these people are up to no good. Kana vanhu vachirwadziwa, kana vanhu vachitambura, kana vanhu vachipuwa sick money, it's because of these people. Every month vanenge varipuwa mari nana Tagwire yavo. Then you wonder how is it possible vana kuda kwachitagwira vanopinda munana Central Committee, vana kuda kwachitagwira vanoramba vachitora madhiresi vachiita uori vasingasungwi. It's because of such people like vanana mai Muchinguru ava. Tosvikepi nevanhu vakadai mai Muchinguru kwakuzodii? Vanhu vari kudzidzai from you. Manicaland maisa confusion, hakuna kana development kana one yatiyaitika kuManicaland. Muna muchingoisa confusion kuti mai Muchinguru mirai post yekuita kansela chaiyo ndokubhejera yamuwini. Ukansela chaiyo munodyiwa cover to cover. Kotoroti alright, inini ndinokuvengai. Vanhu vachiyo kuManicaland vanokuvengai. Zvigaro zvese zvamuri kupiwa imi muri kupiwa nekunzwirwa tsitsi. Why? Nenhau yemakuhwa. Dzokerai kumasvingo kwenyuko. We don't want you in Manicaland. We are sick and tired of your shenanigans. Who knows what next you plot against General Chiwenga? Because obviously next thing you are pushing for to terminate his life. And toramba tichisekera munhu akadaro anotipedzera vanhu. So far we've got 5 people who are 6 feet under because of you. Toramba tichikusekera tichitaura because you have a presidential ambitions. Kuchembera kwamaita muri kudaita president wani. Makuhwa amuinawo muri kudaita president wani. Kutengesa kwamuri kuita madrugs muri kudaita president wani. Hatiti isiku zvinhu zvekupenga zvakadaro. I say no to mai Muchinguru. Pasina zvigananda. Pasina mai Muchinguru. You are taking us nowhere. You have destroyed Manicaland. You have destroyed Zimbabwe. And no one must respect you. You are a bad person. Munodiwo kuvaka. Why can't you be a good mother? Munhu anoratidzawo humility. Munhu anoratidza love. Munhu anoratidza kubatanidza vanhu. Munhu anoratidza kuvaka. Hey, madrugs akashata. Nezvamune muchiita madrugs imimi muchitengesa nanatanya madrugs muchiwachengetedza kwautira kuti tine kwatinoenda. Sorry man.